Zimbabwe Ezekiel Guti University in Bindura is currently facing the threat of demolition due to a legal dispute over land ownership. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I urge you kuti muone this video kusvika kwarinoperera, uye mapedza kuona this video ngatisanganei muma comment section muchitiudza zvamunofunga. Ladies and gentlemen, hazvina kumira mushe kumhuri yeZegu pamwechete neZayoja. Pane mashoko ari kuti iwo the Ezekiel Guti University yekubindura iri kuda kupazwa because yakavakirwa pasipo panova paland yemine yemunhu. The issue stems from a default High Court judgment favoring gold miner Mr. Charles Chakumba. Mr. Charles Chakumba claims that the land on Zegu was built overlaps gold mining claims apo vakaloketwa in 1994 by the Ministry of Mines and Mining Development. In 2015, Mr. Chakumba ndipo pavanonzi vakambofambira nyaya iyi vachiti kuvakirwa kwakaitwa Zegu panzvimbo yavo kuri kukonzera kuti mining operations dzavo dzisaite zvakanaka. So High Court inonzi yakatomboudza Zayoja kuti vabvise university yavo kuti muridzi weland akwanise kuita his mining activities pasina chinomukanganisa. But this land Ezekiel Guti University yakanga yapiwa negovernment. But this land yakanga yapiwa iyo ku Ezekiel Guti University neCouncil. Pari zvino varidzi veZegu pamwe chete nemastudents epo vabatira hana dzavo mumaoko nekuti havana kumwe sofa kwekuenda kunovakira university yavo, uye maresources avakashandisa nezvinhu zvavapo hazvingabviri kuti vange vachibva. So kutaura kuno itori bata wabata, pane kushushikana kuripo pakati pevadzidzi pamwe chete nevaridzi veuniversity. Zvizhinji zvenyaya iyi zvakazobuda after Mai Guti varamba vakanyarara apo vakapiwa mota naWicknell Chivayo iyo yavasina kuda kuenda kunotora. So mashoko ari kuti Mai Guti vakaramba mota, ndosaka pakatanga kubuda nyaya dzose idzi zvichinzi izvo she is going against the government and the ruling party. So ladies and gentlemen, ndinokumbirawo muuye mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti Zegu is facing mathreats ekuti ikuda kupwanyiwa nekuti yakavakirwa pasipo panova paland yemine yemuridzi. Tiri papo zvakare pane imwe nyaya inova nyaya yaWicknell Chivayo uyo akamboisa post achiteerera song yaWinky D. Then Winky D's fans started to attack him and he ended up aisa iye post yekuti I have never said handiteerere music yaWinky D and that he is also a very good artist who commands a strong following. Problem ndeyake hake akatanga kundiimba, iwe unotenga boots dzakawanda vamwe vasina say. If he ever come and say mukoma wangu we differ in our political party choice but please recognize my talent, ini hangu handina kana problem naye, he is poor, he a bad influence. So ladies and gentlemen, ndo mashoko akanyorwa iwo naWicknell Chivayo achiti no maya gafa rakambotanga kundimba chinditi ndinotenga boots dzakawanda vamwe vasina why, zvekuti tine ma-political parties atinotera akasiyana hazvina basa, ini handina kumbomaka, asi ngaauye akumbire ruregerero, ndinokwanisawo kumurecognize, ndokwanisawo kumupawo something. So ladies and gentlemen, I want you to come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. More updates are coming. See you on the next upload.